Vakanodya vakati vana mapingure haupave. Kwakuti hei kuna vanhu variko vana maduka todiko Pasika you come to Gokwe. Eh? Hamufariwo here nhai mhai vafiri? Eh? Ngatifarise. Zvama muchingonzwa marimba iwaya. Chokwadi. Unoita souchavatenga. Eh, ushayi hwakashata. Ushayi, ushayi chaiwo. Taiti simboti kana tosakura Chimbovhurai vakomana vayo kwezvichavani. Chimbovhurai. Ha, chimboisai zvaume. Chokwadi. Ha, chimboisai dai. Mamboona here indaona zvimwe zvinhu pana. Pakunotora zvandinakira mambozviona we. Pakugwadama kunorwadza zvako. Asika pano mweya unozobuda wendimi. Merisha Gabriel. Hadzingobudi manga manga. Ameni. Shuwa. Chokwadi. Dzinotobuda nokupema pakupfugamako. Chokwadi. Asi zvinorwadza zvazvo. Asi ah vakomanaka. Zvokwadi pane chimwe chinhu chobudapo chandaona hadzibudi ndadziteerera ini kandihwisisi Yes. zvokwadi eh, ndoda kutenda mukuru wangu ha rambai makadaro Chokwadi. musatorerwa nadhiabhoro Kufunga vamwe vako munoona zvakafanana navanhu vanopinda pafactory iye uwana mari zhinji hachafungi vamwe vake vazive kuti what happened to do Chokwadi. Eh? Pinza vaziyoni vako Eh? Chokwadi. Uye nevaziyoni vako zvikuru vei neuita zvishoma what you, what you do uita zvishoma eh? Regai muone rimwe jaya rakavingwa noumwe mukomana ah, iwe tengesa ngavi dzako tsvaga varombe varombo eh, uve mukuru kudenga iye ndokufamba erisha achitsvaga varombo inei maona varombo kwakutoseka what eh? munoda kuindepi what eh? what are you going ah. Regai munzwe zvandakaguru. Mukuru wangu uyu ndarwara chimwe chirwere chekuti kana mimba chaiyo haisvikiko nhema dzenyu nhema saka mukuru iyeye auya uku ndokunditora ndokuuya muno ah Saka ini ndandotofunga zvokumunzvenga uyu. Ndifambe netsoka dzandajaira asi ndinorwara. Iniye watonditaima kundiperekedza kusvika pa pakombi. Zvandandotsvaka kunzvenga. Vakomana ngatidanane. Kudanana hakuzati kuri kwokungodanana nomuromo. Pamunyengetero chivai nokwagumu indoti ivai nokuzvisavani munongonzwa muchingoita semadyiswa kubasa eh? Izvo minyengetero yavatete vagona vanzwa kuti ndauya sati nhai mizvetenzi ha mapingura haana chimwe chinhu chaakambokuitirai chakanaka Ndakatanga kunzwa moto uchiderera. Rugare Ziyoni. Ah, zvichapera vakomana kani. Ngatikushidzire sehari iri pamoto. Right. Toda kuziva kuti tavingei. Eh, eh. Ngatizive kuti chatafambisa. Kamwe karwiyo kati funga chawafambira, funga chawafambira woye, funga chawafambira kubva kumusha. Ha, yei. Ha. Ah, musangano wavazotinakira mari hamuunziwe. Eh? Tafambira chiripo. Eh, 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 indaposi pamwedzi uno watiri. Eh? Mwedzi uno watiri. Ah, ndoda kutendai vana Simango. Murume mumwe kana asina godo somukadzi wechiparika. Zvokwadi. Unonakirwa. Pasika yega yega munomuona murume uyu. Simango. Iye watoti firiji yenyu handiizivi vamapinguri. Where you go? Iri pi? Iyi iripo iyi. Iyi. Vava kutobikwa bhururu. Iwewe. Ndiri kuda muchato iwe. Unonzwa, munoona ndakwenya pasingavari kusvika pasvika mwana wavo vadhongi. Vabva vaita ah, vachipo vadhongi taiti kuda zvakapera. Ah, kuinzana nevana here? Izvo kufarira vana vauya. Ah, ndatozombodemba kuti ko vangu what is what is your good? Munoona ukaona chakanaka kuna vamwe ka zvokwadi unodemba kuti ah, ko vangu vaite izvo satani haadi vakafanana nomunhu unogadzira tii hobvu agadzira masamba aripo shuga iripo vasatani vaona kuti inopinda mumuromo mazhaume mm. toita sei mukadzi nomurume wenhunzi kobo masamba arimo mm. ndozvakaita bhakeri ine eh? ah, right ndoda kusiyira ndoda kunzwa ndinokara Ndinoda kunzwa vhakeri ndigonosvika ndichiti asi mamboonawo mai vaya munhu uya wakazotaura uya eh eh handiti Eh, 11 17 dzakorinde ah 9 9 eh 11 9 number numbers 9 eh eh apa apa pa 11 apa Pauro waidyisa nenguva yacho asvika paKorinde wodyisa woti zvinhu zvandakagamuchira izvi neusiku hwacho ndozondokupai asi handingakurumbidzii nokuti ha munongodya nokushainira vamwe panapa ah, pane diminishi chaiyo ya eh, numeri 9 vhesi 1 eh, eh, musoro weshoko eh, vaisraeri vanodya pasika eh, vanodya sei pa 1 vhesi eh, zvino jehovha wakataura namozisi murenje resinai eh, pamwedzi wokutanga wegore rechipiri rokubuda Eh. kwavo panyika yeijipita eh, akati eh, Eh, vana vaisraeri eh. vanofanira kutamba pasika panguva yayo yakatarwa ndo yakaenda vana mukuru wedu vadhoki Pa3 vhesi. Eh. Nezuva regumi nemana romwedzi uno, Eh. madekwana, Eh. munofanira kuitamba panguva yayo yakatarwa. Eh. Munofanira kuitamba muchierera mitemo yayo yose, Eh. nemirayiro yayo yose. Nemirayiro yacho. Ine mirayiro. Ine mitemo. Haingoiti sezvizvi. Aa, ine murayiro. Ya? Pa4 vhesi. Ipapo Mozisi akataura nevana vaIsraeri kuti vatambe Pasika. Eh. Ivo vakatamba Pasika nomwedzi wokutanga. Mwedzi wokutanga. Nezuva regumi namana romwedzi. Eh. Eh, madekwana. Eh. Murenje reSinai. Eh. Zvose zvakarayirwa Mozisi naJehovha ndizvo zvakaita vana vaIsraeri. Eh, eh, rova mberi mberi. Pa6 vhesi. Eh. Zvino kwakanga kuna vamwe varume Hamuchinzwisi. kunaka nokuda kwechitunha Eh, isu hatina kun- ha- hatina kuinda kwanyamandi nokuda kwemari haikona nokun'ora bodo mukazoti vamapingu asi pane zvavakanga vaita izvo eh, money is no pocket. Right. Saizvozvo vakanga vasingagoni kudya Pasika nomusi iwoyo. Takakoniwa mhai kuenda kwaNyamandi, mari iripo here? Ah, vana vanga vane mari vakadii havo? Vakaenda. Mugoona isu tine moto kuno, uko kune uchi. Ha? Mamboona kana vozvidya muchidya munoti chinonaka ndechipi? Mondo. Mondo. Ah, kati wititi. Nokuti inoti cha cha cha. Tisvika nokugona. Right? Saizvozvo vakauya kuna Mozisi naAroni nomusi iwoyo. Varume ava vakati kwaari, Hatina kunaka nokuda kwechitunha chomunhu. Chingadzidzwa seiko kupa chipo chaJehovha nemibate yakatarwa Yei. pavana vaIsraeri? Ah. Rugare Ziyoni. Rugare Ziyoni. Tinodzidziswa seiko kupa chipo chaJehovha? Chipo. Kuuya kumutambo chi? Chipo. Chipo. Ah. Kupawo munhu chi? Chipo. Saka zvipo zvakadea? Zvakasiyana. Zvakawanda. Tichazvitsvaga. Ukaona munhu achingouya kumusangano asina chipo, you are too lazy. Ah, inochovhurukwa. Tiri kuti ha? Eh? Zvirokwazvo. Zvinozikwa? Asi musazonditiwo zvakaka. Ah, vanhu vakadzidza avaka. Kana chako kuti ha pai pai wakangaoreswawo, asi havazodaro zvavo. Hadi. Mozisi akati kwavari, Mirai ndinzwe zvinorehwa naJehovha pamusoro penyu. Mirai ndinzwe. Stop it there. Then going to the mount to ask. To do from to do from what? Titaure pavhangeri yedu. Regai, leave it man. Regai ndimboinda. Ko kana ukanti woti uri pamubhedha. Ah, Pasika. Panhingi uko. Uri pamubhedha. What happened to you? Go and just ask the God. Inja unobvunza Mwari. Izvi unoteiko? Asi zvii zvako here? Nati zvinhu yakomana. Munhu unotei kunobvunza Mwari paPasika? Kungoti Pasika iri muna August. Rega ndinzwe kuti Jehovha akataura naMozisi akati, Taura navana vaIsraeri uti, Taura navo kani. Kana mumwe wenyu, Kana mumwe wenyu. Kana wavana venyu, achinge ava asina kunaka nokuda kwechitunha, kana zvimwe ari kurwendo ruri kure, kunyange zvakadaro, anofanira kutamba Pasika yaJehovha. Pa 11 verse. Ya. Taura kutsvaga chipo chakamira sei? Handizvo? Pa 11. Ivo vanofanira kuidya nomwedzi wechipiri, nezuva regumi nemana, madekwana, vanofanira kuidya nechingwa chisina kuviriswa, nemiriwo inovava. Pa 12. 1 verse ya 8. Roma. Ndakuda kutsvaga shoko rechipo. Rakamira, what is meaning? Rakamira sei? Kana munhu kunokongo kuimba haimbi, kuuchira hauchiri, haaridzi ngoma. Ane chipo here? Regai tinzwe kuti Paurusi unoti kudii. 1:8. 1 verse 8 dzaVaRoma. Ndongotsvaka B inoti rechipo. Toda kuona kuti unacho here? Ini ndinacho here vaMapingure? Pa 8 verse. Pakutanga ndinoonga Mwari wangu. Ndiri kutenda Mwari nebasa riri Muna panapa. Jesu Kristu pamusoro penyu mose. Mese zvishavani. Nokuti kutenda kwenyu kunoparidzirwa panyika yose. Izvozvi izvi dhiabhurosi uchambonotora nguva ichiti makamboenzwa here yaibikwa nauyu. Nakudzana. Makainzwa here noumwe wakabika futi imwe? Eh? Izvozvo zvinenge zvichitoparidzwa kwadonaiuko. Right? Nokuti Mwari chapupu changu. Ah, Mwari chapupu changu. Iye wandinoshuvira mumweya wangu. Ndinoshuva chaivo. Muvhangeri yomwanakomana wake kuti handiregi kukurangarirai. Ah, nyangwe pamunamato. Ivai nguva dzose. Ivai namasangano ose. Kuti kuti zimwe ndifambiswe hangu zvakanaka ah, ndiuye kwamuri ah, nekuda kwaMwari. Don't don't worry mari ipapo. Pakuri kukwira bhazi kuti ndifambiswe. Vaidi avo. Ah, musazoti ziva mapingure munofambire. Eh? Ndizvo izvi. Eh? Ndifambiswe. Izvi ndiuye zvekwaronga kwazvakarongeka. Izvi. Zvakarongeka kani kuno. Ya. Nekuti ndinoda zvikuru kukuonai eh. kuti ndikupei chimwe chipo chomwe ah, ah, ah. kuti musimbiswe. Na handiti. Kuparidzawo chipo. Kudya pasika chipo. Kutamba chipo. Ah, nhandiziva vakomana kani. Mukaona munhu wokotsira uri muchipo here? Atoda kuzviona nhasi. Eh? Kana mukaona wokotsira ka imbodunira hatizive chitadzo tirivo kude gugu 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 gugu. Eh? Izvi hatizive nyika iyi. Kutokoniwa zvevi vaZamuka hatifanirwi kuti duku duku mubhedha. Hamuzi ndizvo.